no ndine nhau yerufu. Ndaona pane munhu achafa zvakachamadza vanhu. Zvakachamadza chi? Manje so. Naidu zvimwedzi zvakati kuti. Muchizhaimo muno. Asi ndakwira gomo musi uno ndichibva mugomo. Kwanga ndiri kunzvimbo yechirugwi. Ndakanzi nemweya waMwari no imbonamatira nhau iyoyo sei igone kustopeswa. Saka tichaedza kunamata kuti zvigone kustopeswa asi zvichakachamadza vanhu. Zita rake mutori naro. Handinoti tipei. Ndinaro. Munaro. Ndinaro. Kutaura naye mumbotraire mumbotaura. Aiwa atiite izvozvo. Chiprofita ndingoprofita chete. Vamwe vanobva vati toda kutsvaga mari kune vanhu ivavo. No. Asi tinongonamata kuti Mwari dai waita zvakanaka. Izvozvi ndine bakato reminana. Bakato ramugona ngomazigori riri apa iri. Ibakato reminana iri. Iri bakato rasiri kutamba naro bakato iri. Tine zvatiri kuita pabakato ipopo apa tingoti murume akanetsa toisa pikicha yako mukati umu. Toipisa toisa mukati umu. Mukadzi akanetsa ndizvozvo. Like izvozvi. Andimukona kuti madota here sai. Saka tinozoti tikagara gato mabvisa handitika. Bosi ane mawazi acho kushanda. Yes, netsono dzatinoisa mupi mukati umu. Kuno vaprofita nasi vachiri mubasa nembasa asi kuti vanaibhete njo vanotoni basa rakakurisa. Ana makandoni basa rakaita rakakurisa. Asi inini pachezvangu ndakatotumwa kusvika palevhu yawatoriyo ndiripo. Ndirimo mulevhu yacho because tiri musemo levhu yemweya. Kune malevels yemweya akasiyana. Kune zvoto zvidiki kune zvoto zvihombe. Asi muzvoto zvihombe ndirimo. Kune zvekuti mbovhunduka ba. Ndipo pandakanzira kuti vese vane matambudziko akasiyana siyana mukomaziko. Vanhu vanofanira kusunungurwa zvechokwadi. Ende tiri kuona 2024 kuno vamwe kuti zvangu zvakaramba. Vamwe kuti zvangu hazvina kubudirira. Pete pano pakubatsirwa. Asi pane zvinhu zvawakaita sei zvawakaita. Kureva kuti zvangu zvakabatwa nevavengi. Zvanga zvakasungwa nevavengi. Vachiita zvavaita sei zvavaitawo vavengi ivavo. Saka isi kuti 2025 svika pano usangane nemunhu waMwari. Usangane kuponeswa chete. Ende 2025 igore rehuchi baba. Iro ndakapromisa vanhu ndakati igore rechi rehuchi. Izvozvi ndine vanhu vakawanda mukomaziko vari kubva kunze kwenyika vachiuya pano. Nevamwe vari kugara mukati menyika ino chaimo vachiuya pano. Vachiitwa zvakasiyana siyana. Izvozvi ndine bakato reminana. Bakato ramugona mukomaziko riri apa iri. Ibakato reminana iri. Iri bakato rasiri kutamba naro bakato iri. Tine zvatiri kuita pabakato ipopo apa tingoti murume akanetsa toisa pikicha yako mukati umu. Toipisa toisa mukati umu. Mukadzi akanetsa ndizvozvo. Like izvozvi. Andimukona kuti madota here sai. Saka tinozoti tikagara gato mabvisa handitika. Bosi ane mawazi acho kushanda. Yes, netsono dzatinoisa mupi mukati umu. Saka tiri kurova miminana iri serious. Murume anenge achinetsa zverudzi. Kuna vamwe vanonetsa zvezvokuti vanhu agare pamba. Anenge achingofamba mangwana ari kwakati mangwana ari kwakati. Saka tichida kuti nyaya dzakadai dzichigadzirwa handitika. Zvinhu zvichifamba. Like izvozvi 2025 kune mumwe munhu akuti saka inini ndichazombova papi. Aiwa ngauyawo nezambuko rake papi pano upiwa tsananguro dzegore pano. Vazhinji vanda tsananguro dzegore baba kuti gore rangu chabva kupi richienda kupi. Tina tsananguro dzacho panapa. Ko tsvimbo yemapumangozi ichiripo iyi. Tsvimbo yemapumangozi izvozvi takaisa musango because ine nhau dzayakabata pahoridhapu. Kureva kuti tenga tine vanhu vakawanda vanga vafambira nyaya dzipi idzodzo. Saka takapedza kuti tobva taigadzika musango yomboita matare ine iri musango. Kupera kwaJanuary toitora yodzoka mubasa. Yes. Gore ratanga nemvura kunaya 2024 vanhu tanga tandudza hope. Ndavana mune chiprofita chamayakapa kapa muchiti mvura. Mukomaziko inyaya yekuti ida tiri kupa zviprofita zvakanyanya ba. Isu tinooneswa naMwari kwete nemhepo. Ndatisi vapostori vamwe vaiva vekufungidzira. Ndakapa chiprofita ndakati manje so takuno baba mukomaziko havana kuchema mvura. Next week mvura inenge yaita sei yakunaya. Ende hapana kupera 4 days mvura yaita sei yabva kunaya. Nditori netsvimbo iyi mukomaziko tsvimbo yemvura. Mfunga musuno chakuratidza ndichakupa vhidhiyo racho mukomaziko. Musuno ndaibva kuita minamato yemvura zvakare. Kuimwe nzvimbo waita mvura yasi kunaya kunoko. Kutira kwatiita kuno mvura yekunaya. Chinoitika mukomaziko ndechekuti mvura inokumbirirwa.
like izvozvi Mwari ari kundipa simba rakakurisa rokukumbirira zvinhu zvakawanda. Aino kuti panapa chitonza mwaita kupi Mwari anga aidanayisa mvura agaidanayisa mvura, asi inokumbirirwa. Kune dzimwe nzvimbo dzandakataura ndakati dzimwe nzvimbo dzichaita nzara, dzimwe dzichaguta. Saka ndakati dzimwe nzvimbo dzichaita mheni dziri serious, dzimwe hadziite chimheni. Saka izvozvi vanhu mufanira kumbochitora chikiripi chenguva dziko muchipa futi vanhu voona chokwadi ndo zvatakataura. Yes, saka nhau iripo ndeyetu mukomaziko tikutarisa kuti isusu mvura ichanaya, vanhu vachakohwa mukomaziko, asi vamwewo dzimwe nzvimbo dzichaita dzene dzichatsva, asi charamba chikumbira kuti Mwari aramba achitinayisira mvura. Yes, kuti zvifambe zvifambe zvakanaka. Saka ndiri kutenda kuti Mwari anobatsira vanhu mukomaziko. Saka tsananguro muri kungodziona kuti dziri kufamba nemo like izvozvi. So ndine dzimwe tsananguro dzichaitika dzeserebhu muhombe, dzemunhu anoremekedzwa. Kandi chiti munhu anoremekedzwa kuti vanhu maserebhu waiti sakafanana neimana ziko handitika muchienda makadaro. No, ndine nhau yerufu. Ndaona pane munhu achafa zvakachamadza vanhu, zvakachamadza chi manje so edu zvimwedzi zvakati kuti muchizha imwe muno asi ndakwira gomo musuno ndichibva mugomo kwanga ndiri kunzvimbo yechirugwi. Ndakanzi nemweya waMwari imbonamatira nhau iyoyo sei igone kusitopeswa. Saka ndichaedza kunamata kuti zvigone kusitopeswa, asi zvichakachamadza vanhu. Zita rake mutori naro. Handinoti tipei. Ndinaro. Munaro. Ndinaro. Kutaura naye mumbotraida mumbotaura. Aiwa hatiite izvozvo. Chiprofita ndingoprofita chete. Vamwe vanobva vati toda kutsvaga mari kune vanhu ivavo. No. Asi tiringonamata kuti Mwari dai waita zvakanaka. 2025 mutumwa ari kuratidzwa zvakawanda zvandiri kuratidzwa mukomaziko. Chero nenyika yedu chati kutoinamatira. Nenyika yedu sei? Tikuinamatira nyika yedu mukomaziko kuti musaitike mhirishonga. Munogona kuita mhirishonga. Ndo zviri kutoonekwa nemweya mutsvene waMwari izvozvo. Tichanamata kuti Mwari atiite zvakanaka, Mwari atikomborere. Saka zvichiprofita izvi ndinoona vanhu vanyanyoonekera kuchiprofita chekutaura zvichaitika mberi vanhu vemapentekosta, maprofita akada sana Hubert Angel. Munotoona here kana kutosvika level ravo vanhu vakana kuti vadarika? Ini mukomaziko chinoitika nezvo chekuti chiposto chagara chinodzikisirwa zvacho, asi level iyoyo titorima mulevel iyoyo kana kutozonga unodarika futi. Asi nyaripo ndeyekuti tinongotiwo vakatanga nebasa ndevakuru kwatiri, nokuti tinovati ana baba, nokuti vakuru kwatiri. Ini ndito vanhu vanondikudza unoona kuti ndakatanga kubasa kudhara. Asi tikuti level yekuonekwa manje level yepamweya chaiyo tiri mulevel iyoyo mukomaziko. Kureva kuti mumwe nemumwe ndisakanzi Mwari akati ndichakusiyirai zvipo zvemweya handitika. Kureva kuti zvipo zvemweya zvatira nezvazvo. Kureva kuti mumwe nemumwe misi nenguva ano mutumiri wake. Zvafanira vatambi webhora. Kwatomboonana Peter Ndlovu vaiva nembiri chaizvo. Tinongovaremekedza kuti malegends edu. Kuzoti zvimazano kunana kama period. Vakutamba bhora ritoonekwa serious. Zvafanira kubatsira mweya zvitoriko izvozvo. Kureva kuti kune vaprofita vakaita mbiri. Kune vaprofita nasi vachiri nebasa asi kuti vana Hubert Angel vanotone nebasa rakakurisa. Ana Bamakanda nebasa rakaita rakakurisa. Asi inini pachezvangu ndakatotumwa kusvika palevel yavatoriyo ndiripo. Ndirimo mulevel yacho because tese tiri musame level yemweya. Kune malevels yemweya akasiyana. Kune zvoto zvidiki, kune zvoto zvihombe, asi muzvoto zvihombe ndirimo. Kune zvekuti mbovhunduka ba. Ndipo pandakanzi ndakati chia ndikambodedzwa wanzi pindai makati mumboita basa. Usapana kuprofita vanhu paground. Porositi pane kumukundisa vanhu. Koziti pane kumwe futi kuita minana kukundisa vanhu pavari kurwara zviri serious. Ini ndinopinda ipapo. Noti panapo vanhu vanouya panapo akasiyana siyana vanorwara zvakasiyana siyana, asi ndiri kukundisa vanhu ivavo nokubudikidza nokutumwa naMwari. Saka simba riri mandiri rakakurisa. Then pari kutaurwa nyaya dzemota dzasei weekneo. Ndiri kuona vaimbi nemapostori kunyaya. Zvipo zvambopfuura nekwenyu here munotatiza? No, chinoitika ndechekuti zviri kupiwa vaimbi nemapostori yavo yavanoziva kuJohani Masowe handiti. Kwatiri isusu ina handisi kuJohani Masowe zvangu, asi
pamwe dzichadarikawo nokwatiriwo nerimwe zuva asati aziva zvedu. Asi tongoti makorokoto tiringoona vari kufara chaizvo nomudzimai wavo. Toti makorokoto Mwari aite zvakaita sei? Aite zvakanaka, mhuri inodiwa. Asi nyaya dzemotikari isusu tagara tinongofambawo nedzedu dzatinadzo mukomaziko. Asi katakangonzi uya mutore kuti pane pazvingarambwa here, hazvirambwa handiteka. Asi isusu tikutaura kuti sema mumachechiwo tichawanawo vamwe vachatitengerawo mota. But iwo mabasa ekupa vanhu pfumi unotyisa vanhu munovatsanangura sei pamweya? Chinoitika mukomaziko ndechekuti isusu pamweya asati tapinda pazviri, asi Mwari achazitipa tsananguro dzazvo. Zvinhu zvipi izvozvo? Zvino ndine tsananguro izvozvo. Zvikuitika izvika izvi zvine tsananguro izvozvi. Vamogona kutoyasika, vamogona kupinda muchokwadi. Saka zvinochi zvine tsananguro. Alright. Ko vanhu vari kudawo kuti ndodo rombo rakanaka rekuita mari faniredzana weeknail. Kana ndazotozotodzana weeknail asi ndoitawo mariwo yekuti upenyu hwekwandobva hunochipa. Ora chinoitika ndechekuti tikatiita mari inenge yana weeknail kana nevamwe vasinga usapana vamwe vanhu vane mari muno masingabudikire wakawandisa. Asi nyari pandoti hatizokwanisa kuti pana peti kuti ita mari nenzira dzakati. Chatomasa kukupa minamato kuti Mwari akuite zvakaita sei? Zvakanaka. Kuri kuti zvinhu zvese zvakaitwa muna Mwari zvinongokomborerwa, zvinongoita. Mapanzisa. Tine vamwe tine mumwe munhu wandiri kubatsira panapa. Ane mari yakanyanya. Akanditengera penzi yedu ndakakuratidza ipenzi yandikatengewa. Manje so yebreki yanditika. Munhu ane mari dzakakurisa vanhu ivavo. Asi tiri kuvaitira kuti minamato yavo irambe ichiitwa minamato vachienda kuti kupi kumberi. Saka isi kuti panapa totoeresawo vamwe vanhu vane mari dzavo handiteka. Yes. Saka kuti suniwo asinawo mari ngavazive kuti kuno zvinhu zvezvezvi hazvingouya nyore nyore. Ukaona munhu asaita mari kureva kuti atoshanda, kureva kuti ashanda asi zvaburidza naMwari mukati. Asi kana dziri mari dzeurombo dzenzi dzichingoitwawo mukati momu, munongozozvionawo magumo yazvo. Mapanzisa. Ndikubaona. Tu kwamaziko makaita mari. Kana iri mari yeurombo wanaona kuchafutokududzira kuti makaromba. Asi kana iri ya Mwari inongoramba ichifamba zvaMwari. Kana iri yeurombo zveurombo zvinozongoonekwa handiteka. Asi kuti isusu Mwari atiite zvakanaka, Mwari atikomborere panhau iyoyo. Ina handisi level yemujana baba, ndiri level yemunana kwete kutombofundiswa kana kutya. Ndiri level yemunana chete serious. Saka toziva kuti Mwari afa atiite zvakaita sei? Zvakanaka. Saka isusu toziva kuti Mwari anongotikomborera nezvatinazvo. Mwari achatikomborera. Usachiendera zvekuti kana chinhu chada kuitika chinongoitika chega. Yes. Then mashoko yenyu okupedzisira tisati tataura about minamato mitambo. Ndine nhau yemhuri iri muchifu. Ndiri kuenda muchifu mumanyiso mukomaziko chada kuti tiende tese. Kune mombe dzakabiwa ikoko. Vanhu vakaba mombe vakomana vari kusvika almost kuma7. Asi takazogadzira mugadziro takaita kunoko. Vanhu avo kuno kwari kupenga kusanganisira wabva wasvika 10 nevamwe 3 wepamba pacho pakaita sei? Nevamwe 3 wepamba pacho pakabiwa mombe vanga vari musiginiti ipi iyoyo. Saka mhuri yemapotsana nayo padiki panapa. Saka kuti tizosvika papi ipapo tizoratidza vanhu kuti shuwa tinoshanda, vanhu vachiona chokwadi. Saka ndo nhau imwe yatinayo. Ende tiri kutarisira kuti kune vamwe vanhu vanodzikisira vanhu mukomaziko. Isusu vanhu mukomaziko esi hatitsvage vanhu ba. Vanhu muna dambudziko vanofanira kuuya achitiwa zvinhanhara pano. Saka tiri kuona kuti kune vamwe vanotya kuti tikaenda kuna madzamasango edu tinoonekwa aiwa izvo mukomaziko masvika panapa muri mega tiri kuita minamato. Saka tiri kuti isusu tiri kudza vanhu veZimbabwe kuti nevamwe vari kunze kwenyika kuti aiwa basa riri kutobatwa ende hatisudzoka kumashure. 2 musateerere zvevanhu. Unozati vanhu vakaenda pasocial media hakuna munhu asingatukwe. Chire wiki ino chani vamuti wiki ino mari autotukwa. Dzai mari dzeurombo, mari dzakati. Saka vanhu vatara chiri noko asina kuswera. Chire mukomaziko muchitoya pana potonzikwa zigo wachia zvokuita. Dewa tishagira ng'anga. Uchisanganga chifunotukwa futi. Zigo dewa tishagira vanhu mabhizimusi vasiyana izvozvo. Uchira vanhu mabhizimusi otukwa futi. Saka kuti isusu vanhu vakaisa zvemakomenti stereki zvinotogona kuvabvisa panhau dzokuponeswa. Vanhu ngavatsvake panobata, vanhu ngavabate pandase panoponesa. Ndikuti banga iri mahwani komaziko mahwani banga iri
mahwani pana zvichaitika tu nevama-drugs vaya vakuita ma-drugs tereka panapa ndinamata wacho ngomaziko kutoti munhu akapiwa munamata wema-drugs zvotopera. Yes, pane rehab yokuti rehab yo haisi kuti unonzisa mwana wako kuti agare panapa takamba munamata wacho panapa kamwe chete zvakutofamba like izvozvo ndiri kuona last time takabatira nyaya yevarume vematumbu vaya vane matumbu kamahombe vasakwanisa kushanda mumba. Tiri kuona ngomaziko zviri kuita UK ndanzi rekutumira mina madhokodheya kwenyika uko nemuno manje ndiri kutrita uko maziko saka zviri kufamba. Aiwa ndikupaona manambers edu ndiyari kubuda paskirini yayo mukomaziko ende vanhu vari kungokomborerwa vanhu vachiitwa zvakanaka asi zvoita Sparks azoya kure kufuti tizomuisa futi pamunamate vanhu vanonumbura Sparks radzika kuti wata kuti zviri kufamba sei. Aiwa ndinotenda kukomborerwai 2025 igore reuchi ende ndiri kutarisa kuti manje somukomaziko tine mutambo muhomba uda kuita muchinoi chakudedzai muchinoi mutambo iwawo unomira zvakanaka 2025 vakachinja vanhu vatamboungadza machure kungomaziko vachaungadza 2025 zvakasiyana. Aiwa chimutika chibata 2025 igore reuchi ndotenda.